aiwa zvinotoshamisa chaizvo. Aiwa Hezvo Mahere au yakafeya president weZimbabwe Mnangagwa panhau yekuno komishina kwakaita aiwa primary school yakaestablishwa muna 2003 Azvipere Mushe pane zvakavanzika zvauya akavhura. Sada bena mashoko butsona Hezvo Mahere noti bva subscribe like otina on the bell icon noti anonyora achiunza evidence achiti excuse me ethnic mangwana, what on earth are you doing commissioning a school that has been operational since 2003 and which was built by $20 million donated by an NGO? Why do you insist in making a fool of the government? We now need new leaders. Sanova posta ma picture bepare News Daily panapa akahighlighta pakanzi open a primary school in Hezvo by a non-governmental organization and opened its doors to peoples almost a decade ago. Anonohighlighta pamupazasi pakanzi to commission a school that has been operational since 2003. Sando zvatikona mashoko ari kuya chiburitso pana Hezvo Mahere achiti aiwa taona ma leaders manyuwani shuwa niki mangwana munganoti president wenyika yeZimbabwe anokomishina chikoro chava ne almost 2 decades chichishanda chonokomishwa napresident Muzoranhasi apa chakavakwa non-governmental organization. Aiwa muri Zimbabwe chibotudze mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko auya achiadvocate wana advocate venyu tudze mafungiro enyu pine comment section medu saka no subscribe kulike chinotina on the bell icon.